Achacha unonoka chikafu ichi. Ndada kuti uchishandira. Asi pakasika wani. Ah. Ndatozoisa pagasi kuti zvikasike. Hmm, mabikiro acho iwaya sadza rachiri kutanga kuza futi. Zvinhu zvakatsvukirira kuda izvi. Ya, pamwe zvinonakira mudumbu imo. Tingarungoshora. Hmm, but ya, apo ratidza ruoko rwako chairwo. Satambe neni iwe pakubika mani. Ha, unogona. Ha, anotibhura mai vako unofunga kuti rakapenga chaizvo. Soti yachatoita shoma ende aitoti kungoza uchawaudzira riri bhodhoro racho rese chero. Ichitoda soti guys kuma kwatinomboenda kwatinombopfuura neko kuchechi kwedu. Soti ndo inodiwa manje. Hairwarisi ha. Sadza iri kai rakuta kuriponda. Tisadya hedu zvesadza isusu. Haidya kufa kwakauyo. Zvinondikanganisa manje zvimasalad salad izvi. Azungu zvacho zvawandisa. Ndikaita rekufraya unoramba. Ndaisa cream wakucomplaina futi. Ah, wotojaira. Vana hongu vanonetsa. Mukwasha. Mai. Mutemo wekupi kuti munodya sadza makapfeka heti? Ah, parizviwa mai vangu, ah, parizviwa, parizviwa, parizviwa mai. Parizviwa, hakuna chivanhu chino kushora kunopfuura kudya munhu wakapfeka heti. Munoziva izvozvo? Sorry mai, sorry, sorry. Inda muchidaro imimi. Ah, sorry mai vangu. Indafirira kubika chikafu chekuti mudye makapfeka heti. Are you sure? Ah, sorry amai vangu. Aiwa, it's very bad. Kuda munhu ane hunhu hwechivanhu. Ya, ndapanzwa amai vangu. Ah, anyways, maita basa mama taguta. Maguta? Ya, maita basa. Tatsindira. Muchisiya sadza iri mundiro? Ah, saka ranga risina chinhu. Ah, tadya kusvika patagumira ipapo. Mati? Ndati ha kusiyira chirango amai vangu. Kusiyira chirango chechi? Iwe hauna kutaurira murume wako kuti pana pasiiwe sadza mundiro. Hauna kumuudza here izvozvo? Mama, ndozvaanongoita wani kumba kwavo. Zvine basa rei kwakangosiya kasadza kaka kane basa rei? Iwe, mutemo wapanapa munhu abve nedengu remutemo kubva kumba kwaamai vake achiuya nawo panapa. Munyowanika uyu. Pana pasiiwe sadza mundiro. Kavai sadza renyu ari mukwasha. Kurumidzai kukava sadza iri. Ya, mai mune makungonditi hamundipotsere musake rakura razvimbirwa kudai. Mukwasha kana muchida kuwirirana neni ka. Pedzai sadza renyu. Muri kuzvinzwa? Pedzai sadza renyu ndakamira pano kudai. Nhai mama chiiko? Aguta anozorutsa mama ane problem yemudumbu. Asi uri kuda kutsvagana neni kani iwe lady? Ayewa mama zvisiri izvo. Iwe sadza ngaripere. Pedzai sadza mukwasha ndakakutarisai. Zvine basa reiko? Ai mama munonetsa zvimwe zvamunongoita serious soka hazvitombode serious. Kasadza kakaka. Kuda kuita against inini here? Handisi kuita against but zvimwe zvinhuwo ndezvekungoti. Mukwasha pedzai sadza. Pedzai sadza. Anorutsa uyu. Pedzai sadza. Munobhohwa imi zvamunoita zvimwe zvacho munobhohwa. Ah. Kavai.